So finally Prophet Madungwe vabva vatoresponda kune vanhu vari kuedita mapicture vachiti papicture iro vachiti mukadzi uyu ari papicture iro ndo prophetess Mai Madungwe. But vazukuru musadaro mafans, ngatisadaro, ngatitambe zvakanaka. So Prophet Madungwe vadojamuka, vari kujamuka vatobva vatoresponda very fast. So stay blessed guys, as usual. I love you. Don't forget to subscribe, like, comment, share. Thank you guys.